Anoera shumba ka. Unokoziya kana munhu achiera shumba. Tinomupa chindi mai vakabereka mai vangu ndimanje nje. Saka ndeve kukama zvawo, kama chaiwo pachivana. Ndani Yesu isapana. Musununguke munzwe. Iwe ningiwe Tytie iwe. Andinakada basa nemi mazvizwa. Ndane nguva 13 years ndichita ma live show pana. Ozonditi we cannot come so. Zvinoti kuplay a voice not yako yawataura wakati unoroyana na sisi wako festival nembamenyi. Ndikuiplay yakwatisa play echihure chemukadzi wakabaka akatanga upinda muring mupower ndo yandikutanga nayo. Sata misatanyo kwevanhu. Ndataka kuita live. I have planned my show and you give me surprise. No show. Panyo. Jireshe. Jirema zvevanhu. Tkunyumo. So mazimu mani kanto warone dziyo mukomana uyu. Miromo inge muromo kudaro. Nge mabechere kuno kwekwe. Kupupa munhu makabona muromo ya Tytie. Ane miromo inenge beche. Kuchokuruka kuku. Une chirwere. Kalabashanta. Rigos Kavado. Pradia. Kevenge. Kukurianda. Pekete. Shokrogodo. Rubbish. Panyo. Alright. Get in the bill. Munzwe zvenyu. Because ndine ma phone calls too. And I record. So we cannot come uende zvemusha kwenyu. Musha kwenyu hakuna zvakadaro. Kune ungochani chiti zvakadai hatusi. Okay, continue. Sorry. From the beginning. Hello. Hey, Shumba, masquera says a good. That's where I say go Tatelicious Queen. Our queen is doing fine. Murora say, keep Murora phone. Murora arinane zvake. Aska. Hey, Murora wematatu. Muri sei kuitate? Bless, Rosiando kufarira zvisingaite. Ndoda pawakazoisa tatu nezita rasekuru vangu ndakabananzwa manyuku. Thank you. Kiki, zita rako Kiki, it's Kimberly, kana kuti Kelly, Kiki zvamire? Kylie. Oh, Kylie. Une zita remuzukuru wangu. Yeah. Mwana wamutwino wangu wekupedzisira anonzi Kylie. You know, so wow. You know that's a beautiful name. How are you? Let's start by this question. How are you? Let me say I'm better. Taura hapo neshona ndauya soto sununguke. Taura neshona. Ukunzwa say especially nekutsholwa kwauri kuitwa uchitukana na Keti na social media. How are you feeling? Yeah, ndikutoavoid social media zvokudaro kutoti ndakatogoona kuti drama rese rokuitika handisitombobata foni like varungu waste our time yavo inini handisto. So for me to be okay ndakangoona kuti to stay away from social media zvemadays ndova okay. I don't read comments, I don't see ndapostwa kupi ndiana ndituka ndiana tichi nendingori kumba ndingorarama normal life yangu as usual. So I think those are going to batsira ko